Munamato. Baba wedu tinouya kuzonamata kuti makatichengeta nokuda. Imi makatuma Jesu munyika yedu kuti munotida isu zvikuru. Wakaparadzira isu rudo netsitsi. Wakashuma kuti Mwari ndiBaba. Jesu akagotifira pamuchinjikwa, akagotiregerera netsitsi. Zvakaipa zvedu zvose wakazvitora, mhosva dzedu wakaripa nokufa. Baba tinokutendai kuti matida tichaedza basa renyu nokuda. Mwari wedu tiri pano panzvimbo yokunamata. Imi matipinza isu tidzidzisei kururama. Yamurai muranda wenyu pakutidzidzisa kwake. Burukisai mwenje wenyu, vhenekerai mweya wake. Zarurai nzeve dzedu tirizive iri dama. Bisai kuremara kwedu nourema hwamarudzi. Ngatipone pakuipa nairo ridama renyu. Ngatipinde pakudenga naidzo dzongoni dzenyu. Amen. Ngative nemufaro musabata raMwari. Ndiye wakatipa sabata iri. Zvikanzi wakashanda kwamazuva matanhatu, asi renomwe wakazorora akariropafadza. Nhasi uno tine kumwe kuropafadzwa kwatinowana kuna Mwari. Ndiro shoko rake raakatipa, akazotitsanangurira iroro shoko kuburikidza nomuranda wake Ishe Jesu Kristu, mwanakomana wake waanodisisa, waakati isu tinofanirwa kuteerera. Ndiro shoko ratinopinda mariri tine guidance, tichirayirwa nomweya mutsvene. Tine guidance yatakapuwa nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ngatikomborere, ngatiropafadze, naIshe mweya mutsvene ngatizarurire. Ngatitange nekuverenga kuna Levitical 19 kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi 8. Hama dzangu, ndisati ndapinda pachiverengwa, munoziva kuti tiri panguva yekutaura pamusoro pekunamata, pamusoro pekudzivirirwa, pamusoro pekutizira kuna Mwari. Zvatinoti Mwari wedu ndiye chivandiro chedu, ndiye kwatinotizira. Naizvozvo kana tichitizira kwaari, tinotizira mushoko rake. Chirongwa chino ndechekuti musimbiswe pakunamata, musimbiswe panzira dzenyu dzokunamata. Muzive kuti hatingonamata chete, tingonamata, tingopengereka nemiromo yedu, asi tinoratidzwa zvokunamata nazvo nomweya mutsvene. Kunyanya sei kana tichishandisa nzira yemuteuro waIshe wedu Jesu Kristu. Muteuro uya wamunoti the Lord's Prayer. Ndinoziva zvimwe vamwe venyu hamusati manzwa ndichitsanangura pamusoro pawo, asi pane vamwe venyu vanoziva kuti unoreve chii, nekuti ndakavatsanangurira vara nevara romuteuro iwowo. Muteuro, mupiro, kunamata chinhu chimwe chete. Muri kupanzwa ka? Asi zivai kunamata ngakuve kuri guided, ngakuve kuchienderana neshoko raMwari. Nhasi uno hongu ndiri kutaura kune mimose, asi ndikuda kurerekerawo zvikuru kune avo vanoparidza, vanozomira pamberi penyu vakuparidza vachitaura shoko raMwari, kuti zvinhu zvose zvavanenge vachiita ngazvive mumweya, ngazviregedze kuva sokuda kwavo. Ndakambotaurawo example yamapostori, maprofita enyu aya. Ndikati paanonzwa chomweya mutsvene akarara kumba kwake, anozouyeko kune Friday achinzwa neMonday, ozokuudzai kuti mweya mutsvene wakati chii. Ndakati iyi imhosva, kumhura mweya mutsvene, kutadzira mweya mutsvene. Nekuti kana shoko richibva kuno mweya mutsvene rofanirwa kungobuditswa ipapo ipapo. Asi zvokuti unofanirwa kutomira pamberi pevanhu uchionekwa, asi pawarinzwa ibva wabuditsa. Zvimwe chetezvo nokunamata kwedu, nekuti tinonamata neshoko. Zvose zvinoitika mupenyu hwedu hazvinei kuti ndiwe ani, uri mukuru kana muduku. Zvakatonyorwa kare mubhaibheri. Ndosaka tichitinamatai neshoko. Ndichakutsanangurirai zvangu kuti munonamata sei neshoko. Asi kunamata ikoko takatokupuhwa naIshe wedu Jesu Kristu. Vazhinji vakanga vasina kukunzwisisa, asi mazuva ano ndinongotenda kuti mese munoziva the Lord's Prayer. Ndiwo munamato wenyu, ndipo pamakabatira pauri muchingotiwo our Father, Abba Father vari kudenga.
muchitaura mamwe mazwi ose akanyorwa ipapo. Ndinokutendai nokurangarira kuita izvozvo. Rambai muchizviita nepamunonyengetera pose, asi mutsvagewo nzira yaMwari, nzira iyi yatinodzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Chiverengwa Revhitiko kana kuti bhuku ravaRevhi 19 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8. Jehovha akati kuna Mozisi, taura kuungano yose yaIsraeri uti kwavari, ivai vatsvene nokuti ini Jehovha Mwari wenyu ndiri mutsvene. Amen. Ndosaka tichiti ngaribatwe noutsvene zita renyu. Zvinhu zvose tofanirwa kuita pautsvene. Shoko iri idzvene rinobuditsawo mweya mutsvene kana tikaribata zvakanaka, tikaribata nenzira dzatinopuhwa naMwari dziri mukati maro. Tinokunzwisisa tichiribata neutsvene, rinotizarurira zvakawanda. Ngative vatsvene nokuti Mwari wedu mutsvene. Ngatibate shoko rake neutsvene. Inguva yekupinda pariri kana wonamata, wombovhara zvose zviri kunze. Hongu une nhuna dzako, une nguva dzekudurura mwoyo wako kuna Mwari, asi chimbopindawo mushoko, nekuti nairoro rinotinyaradza. Ungakudaro kufunga matambudziko ako akuwira nhasi kana nyamusi, asi pane zvimwe zvinhu Mwari zvaanenge achitoti dai watotanga waita izvi, dai watanga kunzwa izvi, izvi zvenhamo dzako izvi wozozviita zvako paleta. Utsvene hunodikanwa naMwari kuti zvinhu zvake tinge tichibata zviri timeless. Pane utsvene pakuita zvinhu zvake netime, pane utsvene pakuita zvinhu zvake neorder. Ngatiregerei kumhura nokutambudza mweya mutsvene, nokuti unoda kuti kurukurira pamusoro paJesu zvakawanda. Unoda kutidzidzisa kuti tive pedyo naye Ishe Jesu Kristu, tigovawo pedyo naMwari. Vhesi 3. Mumwe nomumwe wenyu anofanira kuremekedza mai nababa vake, uye munofanira kuchengetedza masabata angu. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Amen. Chengetedzai masabata aMwari. Sabata haringori sabata rapavhiki chete, pana masabata akawanda aMwari. Kozoitawo masabata enyu amunozvipa imi, amunoita mazuva matsvene. Rangarirai kuti masabata akanga okurangarira, memoria, mamemoria. Pane zvinhu zvinenge zvaitika, saka pane memoria. Zvikanzi ngaave mazuva matsvene. Pangave nenguva yekupembera, hongu zvakanaka, asi pane nguva yemipiro yainzi ipai mipiro iyi pazuva rakati. Ndo pandiri kuti iwe uve neutsvene pazuva rako rawakazvisarudzira izvozvo. Hazvinei kuti ibirthday here, kana kuti uri kucelebrata pawakawana mudiwa wako waunoda. Ivai noutsvene nokuti Mwari ano utsvene. Endesai mipiro yakatarwa naMwari kunzi unzai mipiro iyi. Musati matanga zvenyu zvekujubilika kana kujebeleka kana kufarafara muchijibilika. Tangai maendesa zvinodiwa naMwari muutsvene. Iye ane zvaanodya, haadye makeke amunodya. Haende kumaauti, kumadhina kwamunoendawo, haende kubhawa zvamunoita izvo. Pane zvake zvitsvene zvinokuita kuti afare pamunenge muchirangarira masabata enyu aya. Asi chikuru, rangarirai masabata ake, muitewo zvinodikanwa pamasabata ake. Zvikanzi ndini Jehovha Mwari wenyu. Vhesi 4. Musava nehanya nezvifananidzo kana kuzviitira vamwari vesimbi dzakanyungudutswa. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Mwari mweya, Mwari ari panzvimbo dzose, Mwari munzwi, anonzwa zvose, Mwari ari pose pose patinenge tiri. Zvifananidzo kwete, asi inzwi rake dzvene pamberi. Iye ndiye achakudururai mweya mutsvene wake. Hazviuye nekuda kwezvifananidzo. Handisi kuti inini musapinde michechi ine muchinjikwa kana ine mapikicha aJesu pamadziro. Hatinyasoziva kuti pikicha yaJesu yakaita sei, asi zvingori zvirangaridzowo. Kuzozvinamata ndo kune madambudziko.
Zvino kana iri fesi yangu yakadhirowewa pamadziro ipapo, imi makunamata fesi iyoyo, zvichakonzi kudii? Chimwe chikuru chandanga ndasiyirira pavhesi 2 apa ndechekuti Jehovha pane chaakataura zvikanzi remekedzai pavhesi 3, remekedzai mai nababa. Munomboziva chii? Havazi mai nababa vose vose vanofanirwa kuremekedzwa, nekuti zvinhu zvaMwari zvine oda. Mai nababa vari kutaurwa ava ndivo vanenge vachinzi amai nababa muIsraeri. Kana tichiti muIsraeri, munhu anoziva mitemo yaMwari, anofamba nenzira dzaMwari. Naizvozvo iye zvaakaziva pokutanga nzira dzaMwari, wakaziva shoko raMwari, ane musenzekete kana kuti juti rokuti adzidzise mwana wake zvaakaziva pamusoro paMwari. Akarekedza kuzviita izvi, chava chitema. Hachisi chitema chine one direction yokuti aremekedzwe nomwanakomana wake nokuteererwa, asi iye akafanirwa kupa mwanakomana wake kana mwanasikana wake zvinhu zvaMwari. Muri kupanzwa kapa? Musade kuremekedzwa muchiswera muri mumabhawa, musade kuremekedzwa muri nzenza dzinongopota-pota dzichingopinda mune varume vakawanda-wanda, kana dzichingopinda nokubuda pane vakadzi vakawanda-wanda. Musade kuremekedzwa nokuti hamuzi rimi muri kutaurwa apa. Pari kutaurwa vaIsraeri vanochengetedza mirayiro yaMwari, vanhu vakarurama. Imi hamupo kana musina kururama. Handingade kupinda pasecond stage yekuti baba namai zvinorevechi, asi tarirai muone, kana imi Mwari ati muremekedzwe nevana venyu navanasikana venyu navazukuru venyu navanakomana venyu, imimi hamuna juti here yekuremekedza Mwari? Zvino kana makabvisa juti iro, makabvisa musenzekete iwo wokuti munofanirwa kuremekedza Mwari mumweya nomuzvokwadi, sei muchida kuzoremekedzwa navana venyu? Muri vanhu vasina basa, muri mapenzi. Takaremekedza mapenzi ano, nyika ingararame here? Tingapedze upenzi hwose huri pasi pano? Tinoda kuti muremekedzwe muri vanhu vakakwana muzvinhu zvaMwari, makarurama, muchifamba nenzira dzaMwari. Verse 5. Kana uchipa Jehovha chibayiro, tiri panguva yemibayiro ka, yezvibayiro, yemipiro, yokunamata, yokuimbira Mwari, yokuita mabasa aMwari, zvose izvozvo zvibayiro. Muri kupanzwa ka? Ndiyo nguva yatiri kutaura pamusoro pema-levels of fortification, nzira dzokunamata, ndobatira. Saka zvino kana verse 5 ichiti, kana uchipa Jehovha chibayiro chechipiriso. Chipiriso chii? Zvose zvandataura izvo zvamunenge muchiitira Mwari wenyu, chokuwadzana. Kuwadzana kuita sei? Kufamba naMwari. VaIsraeri vanga vatoo neminingi yavo yekuti kuwadzana naMwari kuita sei. Vamwe vaingoti chokufarira Mwari, asi apa zviri kunzi chokuwadzana. Tikadzokera pavhesi 1 zvinonzi chii? Ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Saka zvino kana chiri chokuwadzana, muri kufamba muhutsvene pamwe chete naMwari. Muri kufamba nani? naMwari. Murau uyu hauna kupera nokuuya kwaIshe Jesu Kristu. Murau uyu uchiriko nanhasi. Handitoda kupinda pane zvakawanda, hatendere mberi nekuverenga. Zvikanzi unofanira kuchipa nenzira inoita kuti chigamuchirwe pachinzvimbo chako. It's a sacrifice on your behalf. Ndakambotaura inini ndikati rangarirai kuti anodikanwa naMwari ndiani? NdiJesu. Watakanzi titeerere naMwari ndiani? NdiJesu. Anotaura naMwari ndiani? NdiJesu. Ndiye anogamuchirwa kudenga hanti.
ndakati verengai kuna Johani 17, Johani 16. Zvikanzi kana imi mazivikanwa naMwari, ndo pari kutaurwa pana zvichinzi kuwadzana naMwari. Mazivikanwa naMwari nokuda kwangu. Zvikanzi hamuchauya kune kwandiri asi munoenda direct. Muchinotaura kuti chi? Munoziva Jesu. Kuziva Jesu ndokuita sei? Ndokupinda mushoko raMwari. Kana maziva shoko raMwari, zvokwadi munomukonvinza kuti akuitirei zvamunenge muchida kuti muitirwe. Tichazoenda zvedu pana Abrahama nomuranda wake waakatumira kuti anotorera mwanakomana wake Isaka mukadzi kune vanhu vekwake. Tichapinda pachidzidzo ichocho. Asi nhasi yatingopedzisa ipapo, nekuti chidzidzo ichocho chakabatana neipapo. Inzwai munzwe zvinotaurwa naMwari achitaura kuvaIsraeri. Vanhu vanofamba naMwari, vanhu vanoziva Mwari, vanhu vanani? Vana Jesu. VaIsraeri vanga vasikatozviziva kuti vana Jesu panguva iyoyo. Vaitofunga kuti haachatozongouyawo zvake. Kwete, Jesu akanga atoripo achitofamba navo. As long as vanga vane shoko raMwari nemirau yake, vakanga vana Jesu. Chaida kungodzamiswa kwepfungwa nokunzwisisa. Verse 6. Zvikanzi chichadyiwa nomusi waunochibayira kana zuva rinotevera. Amen. Zuva raunochibayira kana zuva rinotevera. Amen. Zvikanzi chinhu chipi nechipi chinosiyiwa kusvika pazuva rechitatu chinofanirwa kupiswa. Isusu tiri kuti namatai neshoko raMwari. Makanamata neshoko raMwari muchitevedzera the Lord's Prayer. But the Lord's Prayer pane method, pane zvinoreva zvinhu zviripo. Kubva pane zvinhu zviripo ndokurwana kwatinoona method yekuita sei? Yekunamata neshoko raMwari. Pasession yoga yoga. Pasession yoga yoga. Ndisati ndaenda kure ndambo kutaurira zvimwe zvinhu. Pane manumbers akakosha kuna Mwari. Number 3 yakakosha. Number 7 yakakosha muBhayibheri. Number 12 yakakosha. Imi ndakakubvunza kuti number 12 zvinoreve chii? Ndinofunga kuti munokurumidza kundiudza kuti chii? Vanakomana vani vaJakobho. Asi vanakomana vaJakobho havana zirivo vakatanga kuva 12. Number 12 yakagara yakakosha. Ivo vasati vatombovapo, vasatombotaurwa kunzi vachavapo. Muri kuzvizwa kacho? Number 7 yakakosha. Nekuti kana muchibata sabata, number 7 inoreve chiko? Zuva renomwe ndiro sabata. Number 7 yakakosha. Munozviziva imi? Makaenda kuna Genesis, makaenda ku 4th chapter ya Genesis, inobudisa kukosha kwe7. Number 7 yakafararira. Makaenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu achitaura panzvimbo yokukudzwa kwake yokudenga. Anotaura pamusoro pemweya mitsvene yaMwari. Mingani achitaura kukereke dzenyu? Akati mweya mutsvene mingani? Mweya mutsvene akataura kuti 7 spirits. Akataura kuti kereke chi? Nomwe. Akataura kuti ngirozi chi? Nomwe. Muruzwa. Number 7 yakakosha. Asi pane zvandakadzidzisa mazuva apera, ndakataura about number 3. Ndakati number 3 yakakosha ndokuda kwei? Nokuda kwezvipiriso hanti. Ngati pane zvipiriso 3 zvakakosha kuna Mwari. Zvezvipfuyo zvinoti chi? Mombe, mbudzi namakwai. Murikuzvinzwa. Zvikanzi nyange chipiriso chichiuya, chinouya chichiperekedzwa nezviviri. Chichiperekedzwa nechi? Nechiupfu. Nechinodururwa. Number 3 yakakosha nekuti mazuva okunatswa. Makaenda pana Exodus 19. Panotaura pamusoro pekunatswa kuti tisangane naMwari. Murikuzvinzwa kacho? Number 3 yakakoshawo nokuda kwaIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti anotaura kuti semazuva aJona, neniwo ndichava mubwiro kwemazuva matatu. Iro zvizvi zvandabva kukuverengera iro, zvandiri kuti chichadyiwa nomusi wachinobayirwa kana zuva rinotevera. Chinhu chipi nechipi chinosiyiwa kusvika pazuva rechitatu chinofanirwa kupiswa. Ndo pamunosvika paya pandai kutsanangurai kuti iyoyo nzira yokuverengwa kwemazuva matatu okuva mubwiro aIshe wedu Jesu Kristu anonetsa vanhu vazhinji akatotsanangurwa kakare panani? Pana Exodus 19. Otsanangurwa futi pana. Nekuti tinonyasoziva kuti mazuva maviri chaizvo. Muri kupanzwa? Mazuva maviri.
makuverengerwo awo pamwe panotoda chidzidzo chekuti ndikudzidzisei kuti anoverengwa sei. Asi mazuva eutsvene maviri akakosha, tisingapinde muchidzidzo ichocho. Zvikanzi zvakadyiwa pazuva rechitatu waita sei? Wamhura Mwari, wamhura mweya mutsvene, wamhura utsvene, wamhura mweya mutsvene, uchagopinda sei kudenga? Nekuti zvikunzi hazvina kuchena uye hazvigamuchirwe. Kana waita izvozvo wakufanirwa kuchidzingwa kubva pane vaIsraeri. Hausiri muIsraeri iwewe, hausiri munhu waMwari. Muri kuzvinzwa? Izvo tinozviona pavhesi 8 zvichinzi ani naani anozvidya achapiwa mhosva nokuti asvibisa chitsvene kuna Mwari. Munhu iye anofanirwa kubviswa pakati pavanhu vokwake. Kana vakanga vasingade kukubvisa, nokuti vanhu vakanga vane mwoyo yakaoma kavaIsraeri, vaingokudimbura musoro, votoziva kuti akwe mbuya hakusi, takamutaka nemabwe, takamuitira gomo ramabwe pamusoro pake, sechiratidzo chekuti munhu anomhura mweya mutsvene waMwari anofanirwa kuurawa. Munhu anomhura Mwari anofanirwa kuita sei? Anofanirwa kuurawa. Uri kuzvinzwa kaizvo? Naizvozvo pamunenge muchipinda mushoko, muchidzidza pamusoro paro, kumbirirai kuti ndakupinda panguva yekunamata. Mwari Baba muri kudenga uku, ndipewo mweya mutsvene wenyu undigaidhe pandichaverenga izvi. Iko kudya kwenyu uku ndipeiwo kudya kwenyu. Muri kupanzwa here? Tipeiwo nhasi chei? Tipeiwo nhasi kudya kwenyu Mwari Baba muteuro waIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi naIshe wedu Jesu ndine kumwe kudya kwamusingazive. Munovava namashoko iwawa pana Johani 4 unana vhesi 22-23 paakasvikirwa achitaura ari patsime navaya vadzidzi vake vakanga vaenda kunomutsvagira zvokudya. Vakadzoka vakatsvaga, vakamuona achitaura nechifeve chomukadzi, aingosiya varume achidana nemumwe ari paupombwe. Unoziva kuti upombwe unokonzerawo hungochani here? Ikoko kungojamba jamba kunoita vakadzi kubva pane mumwe murume vachienda pane mumwe, hungochani ihwohwo. Uyezve murume anongojamba pane mumwe mukadzi achienda pane mumwe, especially kana achienda pane mumwe mukadzi akamborarwa nemumwe munhu, mweya wehungochani. Chimwe chidzidzo icho. Zvinhu zvakadaro zvinonyangadza Mwari, zvinokusvibisai. Muri kuzvinzwa? Chibayiro hachidyiwe nomusi wechitatu. Mumazuva maviri pawachinzwa ipapo, kurumidza. Kana wanga uchinamata pamusoro peshoko iro, kurumidza wanyora pasi zvawanzwa. Kana wanzwa shoko, kurumidza wanyora pasi. Udhiseminate kana uri muparidzi. Nokuti nhasi uno ndakanangana futi navaparidzi. Ndakambopa example yekuti muprofita wechipostori anzwa shoko akarara kumba kwake, anotanga ambogeza zvake, opolisha zuda rake, opetura ndebvu dzake, oti adzimai ndisi kwatanurirei chigemenzi rangu, ozoenda zvake pachishanu kana paSaturday onotaurira vanhu meseji. Hazviko izvozvo izvi, kumhura mweya waMwari. Kana uchiverenga, kana pane meseji yawapuwa nemweya mutsvene, zvinhu zvawanamatira, kurumidza wanyora pasi. Kurumidza wanyora pasi pandima yawapuwa iyoyo yawanga uchiverenga. Pawanamata mweya mutsvene akataura newe, nyora pasi. Usazomirira kuti ndozozviita leta zvawapuwa, kana kuti ndozofunga pamusoro. Nyora kose kose kari kuuya mupfungwa mako ikoko, kauya nemweya mutsvene wokanyora pasi. Kana chiri chiprofita, wototumira. Mazuva ano kwaane nzira dzakawanda dzekutumira vanhu chiprofita. Otobva wangotumira chiripo ripotyo, hazvi zvekumirira Saturday kana Friday kana Sunday. Paunenge watozongoendawo kukereke ipapo, unenge wakutongozindawo kunoita sei, kunosangana navamwe. Asi vanhu vanenge vafanirwa vakaziviswa
Kana uri muparidzi uchizoziva kuti unosangana nevanhu, tanga wambozvinyora zvose pasi, nokuti wakazvisvitsa pamazuva matatu chinenge chaora. Wava nechivi kuna Mwari, wava munhu asikatumike naMwari, nyange zvako uchizviti uri mufundisi. Wamhura mweya mutsvene waMwari. Saka uchiri mutsvene, hausiri mutsvene. Iwe uchinzi unofanirwa kufamba neutsvene somunhu muprista ane rudzi naAroni, ane rudzi nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Famba uri pamweya mutsvene. Ita zvinhu zvako nenguva. Kana pachizouya mubvunzo, inouya leta, asi wazvisa zvose pasi, wanamata pazviri. Kana pane chausina kunzwisisa, wonamata zvakare pamusoro pechausina kunzwisisa ichocho, wopuwa, wozvisa pasi zvakare paperi. Nokuti ndokudzidza kwatinoita. Uyezve ndiyo nzira yatinopuwa mharidzo. Mwari haangoti ari kuparidzira vanhu vose vose, anenge achiparidzirawo newe iwewe wanzwa zvinhu. Saka zvakakosha kuti uzvibatisise, nekuti Mwari haadi mapenzi. Anoda vanhu vanoita sei? Vanobata zvinhu zvake neutsvene. Hama dzangu, tichazosangana zvakare ndichitaura pamusoro pemuranda waAbhurahama, asi kwanhasi ngatigomerei ipapo. Zvakwana izvo, tongogumirawo ipapo. Hama dzangu, muve nesabata rakanaka. Mwari akuropafadzei. Muve neutsvene, muve vatsvene, muve vakarurama pamasabata.